Wagwan Mure Zimbabwe. Welcome to Sim Reality ITV. Right now ndasvika Mure Zimbabwe. Ndichipinde mukati munditaura naye mpano wacho nizoti wagwana. Nditaura naye saka 4. Right, Mure Zimbabwe ndo part 2 yacho. Ndinoti ngokupa izvese kawana inoti vamwe venyu hamuna data. Ndakupa part 2 yenyaya yamubva mainzwa futi because vamwe vacho munoti makambonzwa muchiri kushamisika tobva tagadzirira futi part 2 yenyaya iyoyo. Saka guys, andi ngatione andasvika kumba atoroma kwakutodoka pesa ndakutoti ndakarara ndotoona ndisina hembe bandarara ndakapfeka hembe ndoona ndisisina hembe pesa vanhu tangoti kwangudoka toita kutoona vanhu vakutoungana ndakutonzi iwewe bangairo ndakutobaya muchinhu chiri chiraundi takutotanga tosumuka chakutanga level deso pesa chatoenda mudenga pesa tasvika kumakuva yanga nyimbotaura kuti tobva ndazosvika tonzi rova zovhura kuva tobva tadya munhu anenge ari momo. Saka pane vanhu vakasiyana siyana vanenge vari munharaunda imomo vese tichingosangana imomo makuva ikoko. Saka nyaya yavheramba itongoitika pesa rendaenda kusatombotya pesa pandaiti chiro ndafamba ndaitongofamba chiri nenyoka dzodzodzi dziri komba dzandafamba nadzo dzaitongondifamba dzichintera but vamwe vanhu vangasingakwanisa kudziona but vataifamba navo ndovakwanisa kudziona dzandasangana navo ndodzandichengetedza. Saka nyaya yakabvaramba itongoitika saka ndandatongofunga ndomararamira acho. Saka zvakazozikanwa sei namama nevamwe vanhu vese kuti ndozvamukuita? Inini panyaya iyoyo ambuya vandifudzira mombe ndatoona kuti ine zvinhu zviri uku ndichita se wose panga ndiri pandakambogara kuna mama zvasingaiti kana zvazotanga kuitika izvezvo kana pandakambogara kuna dhedha zvasingaiti. Saka panakabva ndatongobva vachingonipa mari ndopandakabva ndakwira lift rinobva koko rinoburikira lift bus rinogumira murenge yechinoe. Saka ndobva ndakwira $5 ndasvika muchinoe ndobva ndasvika ndatsanangurira baba ndososonya iri kuitika pari baba vatanga kufamba neni svika ndaita se svika ndapedza kubatsirwa but zvasina kupera zvadaro ndobva ndarichi vanzi iwe uri nyaya iri kuitika bhozi vaigarira mama asiri vangu mainini vandisanangoza ndikuona mainina vangambokwanisa kugamuchira vangambokutoresa semwana wavo wese nedambudziko riri apa nashuwa kutona kubvunta se kaniyo asi iwo wakaenda kuna mama wako ambofokaita se vakakurasa vanotokwanisa kutowedzera ndambofamba neyo inhu angamboratidza kufamba neyo vanosvika kutombotanga vatombofamba chikubatsira vachifamba neyo kokoko kune vanhu vanoziva nota zvokubatsira tata hazvina ta se hazvina kuipa dhera ndobva ndapiwa mari ndobva ndakwira ndobva ndakauya ndichibvunza bhozi ndikuno kudhaundi ndakabva ne6 years ndabva ndichibvunza svika ndasvika ndabva ndasvika vamwe makandoona ndiri mudiki vakutanga kutobvunza asi tini here ndiye nedhiraivha wanga ndinaye zvakanzi munomuziva zvakanzi tinomuziva zvakanzi mwana uyu tangomuona kuti loni ndombatangomuona mwana asi angota kuenda kwamaybank but kwamaybank watanzi twese muziva. Saka makumba chijakazviitika tasvika kumba first day ndakabva tarara pane kahanzvadzi kangu kariko kumba kamama kakabva katanga kuvhumuka usiku kaita zvokurota zvongoti munhu kachichema katadza kurara mama wakangoti pamwe ameno second achitongochema chingoti zvangoita everydays vachingoti munhu iyo ndopakabva ndobva mama vavha vaenda panext pane munhu ainzi ambeva painzi paambeva panext door yavo ofuichi munhu angatori mugrupu revanhu vava aenda vaenda vanotanga kutsanangura nyaya iyoyo
vachitsanangura sosono zvazikaita of which ndandaganchira se ndichivaziva. Saka nyaya vatotaura zvezvabva ndikambochinjana sei zitaramba zichingoitika. Asi wanobatsira mama iwa wacho ambiwa wacho wanobatsira vanhu kana kuti ungori shamwari? Shamwari but of which vari mugrupu revanhu radaifamba naro. Saka manje mama vanga singaziva. Saka manje mama inini havana mama zvaitowanetsa kuti kuenda mwana kuti ase kungochema bva pakachi mukomana ndati inini ndati asi waiziva kuti ndiri kukonzera mwana tachema? Waimita seiwo? Anogona kuti sezvo kana ari mwana mudiki anogona kuti panenge paitokera zvinhu zvakaipa anokwanisa kuona. Saka manje papasina zvazvo zvaiitwa but aikwanisa kuona zvinhu kana panenge takubuda naka sei ikoko. Saka manje ndokabva ndati again mama ndokwanisa kuvatsanangura nyaya iripo zvatanga kuvatsanangura mama so kuti vandubve ikoko ndakaita zvokutiza kumusha. Saka ndakauya ndambobatsira ndakambofamba nadhedhi. Saka pandikafamba navo ndipabva nditi chimboenda kuna mama anokwanisa kubatsira pamberi nevo. Taura kundikunzwa. Taura ku. Ndipabva ndokwanisa kuudza mama ambokwanisa kufamba nevo. Ndakati saka manje mama musiwo amangwana pabva nditi chi mangwana udzokere kwababa wako bozana ndakwanisa kugara nevo nekuti asi ndinda kusa izvozvo. Ndati ndati alright. Ndabva ndabva ikoko ndakudzokera kuna baba ndasvika ndatsanangurira so baba ndonyaya iripo. Baba ubva nditi iwe wanoona panapa pakwanisa kugarika nenyaya kuti mama wako varipo ava sama yako chaicho zvinamba kutsanangurira. Saka iwo dewatodzokerana kumusha kwekuwe. Ndakati ini kudzokera kumusha hazviite se hazvibude. Ndabva ndati again ndidzokere futi kwamama kwandikabveko. Ndaenda kwamama ndibva ndadzokera kwamama kwe ndichibva kuchinhoni ndichienda kutaundi. Ndasvika ndatsanangura ndati mama so ndonyaya iripo. Ndaenda kuna dhedhi wanditi ndienda mama ndipakabva nditi aiwa yodzokera kumba kunani kwababa wako bozi ndakutenda kwababa wako. Saka manje ikoko kuna hanzvadzi dzavo dzakawanda. Saka panguva iyo pakanditi ndidzokere. Saka manje vakafudza ndomira manje ndati ndoita sei kuna baba kwacho ndiva kuti ndiende mari sandina ndakaenda kwababa vangu nditi ndidzoke kuno. Saka ndoita sei ndakafudza ndiremera. Kuna hanzvadzi yavo yakasa ndamboenda ikoko pandambogara mama pacho pa. Saka manje maigara mushonga 4 Saka panguva ndabva ndafunga ndati again ndikumwe zvangu ndife mboza vanhu vese vangu ndakaenda kwangu nditienda kuenda. Saka manje zvazvatona ndiremera panguva iyo. Ndatora chigubu chaenda da nditore mushonga. Saka sekuri panguva iyo vapinda mumba vanhu nditodira mushonga muchigubu. Panguva iyo vandibvunza nzi unoita sei handambovapindura. Vakandibata vakandirova sekuru. Hanzvadzi yamama ndopabva vaenda neni kuna mama vasvika vaita sei vandirova. Ndakutorara panze ndopabva mukadzi wasekuru bhozi vamwewo sekuru mukoma wasekuru wavo mukadzi womukoma wavo. Ndobva vauya nditi morara panze chichi ndora panze ndobva vatanga kutopopota. Ndobva nditi andinorara kumba ndobva ndaenda kumba kwavo bva ndanorara ikoko. Ndatanga kutogara navo ipapa nditogara navo mama but musemu ikomboni but mama aitogara pazasi tigara kuno kumusoro kunotigara navo. Saka pabva pazoitika panonzi pajanga. Saka manje pane vana vangu varipo vakomana 2 vakasiyirana. Mumwe wacho anenge ane 14 years around 15 amene mumwe wacho anenge ane 12. Ndopabva vatanga kuchema usiku kuma12 vachichema ichita nze ndikuona Tino aitaura inini anzi tinoda kuti bayandibanga. Then but iwe wangori mira kwenda kwabayandibanga kwenda kwabayire chii? Nendatumwa manje nendatumwa enda ndikwanisa kuramba noti sei ungatumwa nagogo ere. Saka manje vakabva vatanga kuchema.
saka manje vana vakuchema ndikabvaudza baba vangato murumu abva uya chimuchemezva anzi tinodaita se zotibaya nebanga zvanzi alright imatendese tinoudza mama ake vachiuya kumba kwekuya abva atsanangura anziti vana uchema kuti angaona tinoda zobaya nebanga chii chikumbonyatsoitiwa anzi handisina nyatsoziva bhosi tina ari kumba ega ndinoona kuti zvakamira sei pakasvika kumba ndobva ndandakatopenyawo zvavo vasvika ndandakasvinura ndobva asvika kumba ndobva tichi koyo chii chinyatsomboitika pepaya ndata ina abanya se abanya ndikuziva panguva iyo vabva ndidzinga vabva nditibva panapa toenda kwababa vako vakutanga kutsanangura yudza sekura kuti so ndonyanyatika nevana kuchema asi iwo ndo wakatoenda mumba imomo yatobaya nebanga zvoshuwa wada kwauraya katatoita se ndeda kuwabaya but kuti zvokuwauraya wada kuwabaya kutoita se zvongoti kubaya zoti chira panenge akatongonza mabaya kana kuti ase usatongofila bo ndozvoingoda chete kunonzi angotanga ngorwara zvimwe zvezve saka manje ndabva ipapo ndobva then ndasina kwakuenda ende mari ndanisina ende ndaenda kwasabhuku muarea imomo ndinosanangura sabhuku kateni ndobva ndasanangura risoso ndonyaya iripo sabhuku vanambopinda nokutya nekuti nyaya panga ndatsanangurira watiti mira tikwanisota se ndikwanisobata vanhu vandoshanda navo kuti unoti angakwanisa kubatsire kana mbofonera bhozhongora kuti nzoti ndimomudzo ndonyaya ichi ikuno kutona kuti haungaregedza kubatsirika nene unotobatsirwa ndati alright unoenda kumba kwavo ndatorara pandandiriko kwagara chandaiona hapana nachatata se nditorara zvakanaka tiramba pasabhuku ipapo pedzisa nyaya yangu ichitogadzirwa bhozhongora achifonerwa aita se aifonerwa aipedzisira nyaya yabva yatotaurwa paredhiyo pane zvimwe fm ndobva yataurwa mama pakanzwa nyaya yachitaurwa vakabva vakwira kubva se vakabva uya kuno kwarara kubva toenda kwaanoshandira bhozhongora akataurwa nyaya yacho pabva sikobva munobva ti mwana wangu so but kuti nyaya izosvika kwamuri sabhuku anondudza kuti chii ndomafambiro azvakaita vana ukazondudza ini namai mwana kuti ndakuta se nyaya ndakusvisa kuna bhozhongora zanzi ini isabhuku reta se kubatsira kwakaita se kwavakatoita ndonenge vana problem zanzi ndopakabva zanzi asi nyaya munokwanisa kuona minanzi pastani ndipamabva mandazodirectwa ndopakabva directwa kuno kumama una prophet kuda kwachijose zanzi munokwanisa namba dzavo munokwanisa vafonera motaura navo funga mpakabva vafona bhozhongora vataura navo mama nemusesane ndipakabva but kuchechi ndandiriko ndakaona mama vachitaura kuti vane dzimwe nguva dzavairota vachisangana newe chichini chitika panguva iyo vanogona vatori vamwe vanhu vatoshanda navo but vachishandisa fesi yangu vachikwanisa kuenda kuna mama asi hausiri iwewo nesiri nini alright ndopanga ndakunzwisisa saka so far ndakaona sunday mamuniko kuchechi makakwanisa kunamatiwa nemunhu wamwari kubva paenzwa nhasi wednesday ndika pana zvari kumboona kubva paukanamatiwa hapana zvanomboona hapana chari kumboona kana kumbonzwa kana tasei hapana saka chii chakaitika muchechi ndakazonawo kunzi wakuona vanhu vaita maangels chii chaifamba sei bva pandakanamatiriwa nayo profeti ndabva ndatanga kutoona vanhu vangatarisa kumabhizu vangapfeka zvinhu zvewhite vapfeka like magemenzi aya but vairatidza kuti vanga hapana kuti kupenya so ndo wakatanga kuona muchechi wandanga kuona muchechi then ndobva ndazoona mumwe nemumwe munhu pavanhu vanga vari muchechi mumwe nemumwe ane munhu wake wanaye pasaidi angapfeka zvichena akatarisa kumabvazuva munhu wese uida wakandonena muchechi nawo kwanisa kuona asi munhu wese angane munhu angari pasaidi pake angapfeka zvewhite alright saka izvizvi uri right zvako hapana kana problem yakumbosangana naye kana kumborota kana kuita sei hapana right saka izvi uri panapa pamilton pakuchechi handiti alright awada kukutenda nekutsanangura kwese kwawaita nyaya yako tida kuti waita basa
ita basa ndayatsanzwisisa nyaya yako because ndayazonzwisa kuti matsananguro ari kuita ndo chaiwo here uye zvichatsanangura kuno mumwe mwana nanga aine dambudziko rakafanira asingazivi kuti anoenda kupi saka ndauya ndanditaure newe kuti munhu iye akaziva kuti no kuno mumwe munhu anga dambudziko rakadaiwo handiwo wakamhenga kutofunga kuti zvoni ndo life nezvoita life but asiri izvo nawo watoraita handiko zvona zvikuitika saka kuri mumwe munhu ananga ine dambudziko rakafanira nerako nekuti akaonawo akanzwawo anotanga kuti anogene munhu unobatsirwawo kana naprofeti nditowo munhu ari right handiti wada kutenda mufana wangu nenguva yese yawaita seyawaita Right, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Dago kutenda nenguva yese yanga mchitora mchinzwa nyaya iyi. Tunoita maprograms akadai so that vamwe vanhu vanonzwisisa nekuziya zvinenge zvichiitika uye vamwe vanobatsirikana vanongoenda matambudziko akasiyana-siyana. Saka uyu mukomana akabatsirwa kuchechi kuVictorious Family International kuwana Prophet kuda kwashe Jose. Kana pachinge paita kuwana matambudziko avainawo vakada kuzobatsirwawo, I think vakasununguka kubata Prophet kuda kwashe Jose. Kana chingosina problem unoona kunanga mafaniza tenchita kana tenchita sei but tenchita kuti vanhu vazive kuti Mwari atoriko, Mwari anokwanisa kubatsira vanhu, Mwari anokwanisa kuponesa vanhu. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to check out our Facebook page akanzi DJ Spark Zim Reality ITV 4. Thank you baba. Akadi hama vadikani kumatimana ose enyika kwamuri kwose ndauya nenyaya yakanakisa paRockstars Granite. Vakomana vanoita tombstones, cladding, tiles, kitchen tops, fireplaces, everything chinoda granite vanoita. Saka tiri kuti isusu kana muri muno muZimbabwe kana muri muno muHarare vanokuoffer transport mahara, then kunokuvakirirai mahara zvakanakisisa, vanokuvakirai zvinhu zve4 life. Saka tiri kuti isusu vakomana vanowanikwa muna Dombosha Road alongside paAdha panonzi paConzetium kana muchienda kuDombosha. Right, vabatei panhamba dzavo dzinoti 0715 632 415 kana kuti 0783 244 then 055. Tiri kuti isusu vakomana veRockstars vanopedza basa, vanopedza bhora. Manya ipapo August asati apera.